wangu ndeipi. Unoona, ndakatarisa nyaya dzenyika yedu dzinoda kuti tisimbe pane vanenge vazvipira kuita zvinhu zvakadaro, because hadzidi kuti tikataura topedzisira todududza kudzokera kumashure kana kuti toshaya sapoti naivo vanobva vaona kuti hatina kubatana semazimbabweans. Andinoona. So my suggestion is, kana paine next move iri kuzoitwa, it's either Vageza is going to address the nation, it's either whatever is going to happen, the only thing chinofanirwa kuitwa, these security guys, while they are in motion or while they are in position, ndo panofanirwa kuzoitwa next move. Chimwe chinhu chiri kutikwadza ndechekuti tiri kuti pakataurwa pari kutaurwa paine panchi. Ukatarisa pakataurwa Vageza, munhu wese akafara achitanga kuadresa, because panga paine panchi. Naizvo ZANU-PF yankasheka, because vanga vasati vaziva kuti panogona kubuda umwe munhu mukati mavo anotaura zvinhu zvakaita seizvozvo. Andoona. So vakasheka naiyo, but later on vakakurumidza kumhanya. Remember, kana uchirwa nomuvengi, it's not kuti isusu tisitega tine strategy. Naivo vanoitawo strategy to destroy strategies edu atetichiita isusu. Andinoona. So the main thing that I can see is, let this process be a bit quicker. I don't know how, but as far as I'm thinking is, I'm just thinking kuti kana pachizoitwa any next move, ngapaitwe next move while these guys are in position, vakatrainwa vakapinda paposition, zvinenge zviri nani. Then the other thing is, unoona muFridays panoitwa commanders run yaya, masoja mazhinji anoenda kumba, pakembi panosara paine masoja mashoma. These guys vanofanirwa kutotrainwa even to raid macamps. Panonzi paitwa inonzi chii machi paipa, ivo vachibuda vachienda uko, pavanoburitsa masoja paipa achipinda mastreets nezvimatengi paipa, panofanirwa kubhombewa makembi nemapetrol bomb, tobhomba chaiko, toratidza kuti now this thing is serious. Uchaona zvese zvigananda zvotanga kubuda munyika iyi, unoziva kuti izvezvi zvikanzi 414 brigade dzabhombewa, havasi kuziva kuti chii chiri kuitika. Pavanondosimudza ndege kunana Gweru kupi kuti dziuye ukuku, vanhu vanenge vasiri paposition. Pavanoda kundoalama vokunana Mutare, vonana Harare kupi votonzwa kuti imwe yarohwa. Andoona. Naiye president anopedzisira anoti kana zvinhu zvavo kudai so, which means pane loophole, anobva atiza naiye. Kana iye angotiza chete, ndopo chizobudikira vanhu vaakutaura manje kunzi aiwa, takazama kutaura nemi mune zvakanaka zvikaramba. Saka iko zvino izvi takushandisawo simba ramunoshandisa imi. Why? Because ivo vanenge vakabhesa nokuziva kuti we also have our people vanotimiririra kuti kana zvinhu zvikanzi zvashata, kana ari mapurisa vanofanirwa kutomarova chaiko. Kana taura zvekumarova kulendika, polisi inofanirwa kurohwa chaiko kure zvekutombotamba. Zvokutorohwa chaiko zvokuti mupurisa anofanirwa kutya kufamba akapfeka uniform zvavanoita zvezvi achipinda mucivilians. Kana iri puti akarohwa puti yacho ibva yatorwa ibva yatonzi yashaiko, inozobuda musawa zvinonzi chatsva, mobva maishandisa puti yacho against them. Ndozvavanoda izvozvo. So inini suggestion yangu ndeyekuti whenever they wanna do next move, let them do while there is support on the ground. I think that one we're going to win. And another thing is, pane zvese zvavari kuita ivo, let them just talk. They have to talk
vachiziva kuti vabhesa neaction ipi inotiita kuti zvinhu zvititire nyore. Handinoona because haadi kunyepera wangu. I was listening to Maponga's video. There was video clips for Maponga while he was saying government must own their mines, like wanna gold, platinum, chrome, everything, diamonds. Government ndo ingadai ine title deeds nema powers pane zvese izvozvo, noti kuti vanopiwa 15%, of which isusu tiri kureceive change from our minerals. Andinoona. So kunoenda kunyepera wangu ini hangu process yekuti vanhu vaende for training ndakazvinzwisisa ndikanzwisisa nokutaura kwavo for training yema-security guards. Vashandise word rokuti ma-security guards, because if someone hear this information is gonna just say tiri kuda kutraina masoja. No, I know and I understand kuti ma-security guards. Saka those security guards must be trained, well trained and deployed on the ground. Even mines ari kumainwa nemachina tofanirwa kutosvika ipapo tichitobata kuvharisa kuti starting from today you are not going to operate. Aita nharo ipapo tikangowana pakavhurwa toita zvinoitwa muno muSouth Africa zvokuti ukawana panenge panzi pavharwa neyavanoti community yaya ikavhara, chero polisi ikauya ikati hakuna anoshanda apo, ndozvatoda kuita izvozvo. I think we're gonna be much better. I think those things is going to be much better. Ndo maonero angu ine kulenda, asi mwana wamai pakuda action nokukasira